chikonzero ndinoziva kuti makabata chimoti muri mukati mekufamba nacho chikonzero pachimoti muri yeZimbabwe panouya nyaya dzakanaka dzinodzidzisa pamwe chete nedzinovaka zvinenge zvichienderana nokuti uri kuda kubata papi uye zvenewe unotenderwawo kupa vakiridzo pamusoro pezvinenge zvichiitika. Nhasi zvandakabata zvimwe zvezvimwe muri yeZimbabwe inyaya yechimwe chikoro chiri munyika yeZimbabwe. Kutaura kuno kwatoita chikoro ichi ndechepuraimari chine 5 years dzakateverana. Gore rega rega panofa headmaster 5 maheadmaster afa iko zvinozvi akateverana. Angoita headmaster anofa, angoita headmaster anofa, angoita headmaster anofa. Iri primary kutaura kuno kuti saka vanhu vari kuti handizivi kuti nemhaka iyi pakangonyararwa iko zvinozvi madeputy vanogona kutochinjana vachitiza tinotoona kuti kutori kuchiza ende munhu ari kuyazodzidza ipapo kuti headmaster ipapo munhu anoratidza kuti haasi kuziva zviri kuitika asi vagari munzvimbo ndova kuti zvakuitika zvichii chinomboitika chingoti angoita headmaster pachikoro apedzi gore anobva afa. Ndeimwe nyaya yedzimwe nyaya dziri muZimbabwe. Ndobva ndaenda kubhowera muri yeZimbabwe. Kubhowera pane kunonzi kusub mine ikoko kune vabereki vane mombe dzisingakwanisi kuti vanoisa pajogi kupedza kurima vachirima kana nguva mwaka kurima yakwana sezvezvi asi vakabatanidza mombe umwe musha neumwe musha ndokubva vapa vana vamombe kuti endai kumunda muchirima. Saka vana ava umwe musha une mwana ne 15 years ari bwana komana, umwe musha une mwana ne 23 years. Saka vana ndo vaibuda nemombe chienda nokuti nhasi vari kuenda kwaBhozhwe kana kwaKanyemba nokuti Kanyemba naBhozhwe vakabatanidza mombe dzavo kuti vakwanise kurima vapedze gore rese nokuti mombe dzavainadzo hadzikwanisi kupedza munda wese dziri dzoga asi vakadzibatanidza pane zvinobuda. Vana ivo vakazonetsana vari kumunda mushure mekuti iwewe kana uri wakabata hlava kana wakabata chekuchairisa unonyanya kurova mombe yangu. Okay, zvakazoitika kumberi mukoma KP nemuri yeZimbabwe ndati zvine makuva masofa panze. Ndine nyaya yekuravhungora panonzi paBlackford Farm. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni ho, varoi havana piro mumba. Iwe 18 minutes to 10 rafingora kwakamira sei sabhuku vakasiya vapamwe murume basa kufood for work zvikanzi ndiri kudzoka manje ndiwe uri kusara nevanhu panapa ukabva apa muenda apa ukabva apa mubva maenda apa make sure kuti uripo ende hapana chichakanganisika ndichidzoka panapa basa riri kuvharafamba ezvo sabhuku paasiya murume uyu achimupa basa aenda kumba kwemurume uyu kumukadzi wake papa muridzi wemudzimai akazviziva here sabhuku vakatozopfapfaizwa nokuti kumashure murume uyu ane zvangachiziva saka aiteya zvinhu zvake saka sabhuku vachitoudza kuti zvamuri kuita panapa izvi murume wangu akasvika panapa zvipere mushi inga ndikuga ndakakuudzai kuti munondida but ndine murume wangu mazviziva zvikanzi auyi ndasienda mupa basa right but chero akasaya munomasiya mamupa basa but inini handidanane nemizvi sabhuku vakarova nyaya ndiri kutaura iyi muri yeZimbabwe itori mumaoko ekwamambo right mamwe sabhuku akashevedzwa kuti azotonga asi nenyaya yekuti murume uyu akazopfapfaidza sabhuku masabhuku anenge kutora advantage yekuti tinogona kusaitonga nyaya iyoyo nekuti wakatora mutemo ukaisa mumaoko mako ukaita sei wakarova munhu akati aiwa kana chitongero nyaya yekurova munhu ndichazotongerwa iyoyo asi paine nyaya yekuti sabhuku anga achikombisa mukadzi wangu ende zvese zvine umbowo ndinazvo andiriya simudzampata tirove pakatsikatsika andiriya iwe wana ndirove ndakumbira andiriya maika wondirove iwewe andiriya iwe wondirove amai vangu andiriya maika wondirove iwewe andiriya iwe wondirove pakatsikatsika simudzampata pakatsikatsika simudzampata pakatsikatsika simudzampata pakatsikatsika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Oh, it is to the angel. Oh, it is for Rebecca Foster. Kwenye banditi kwenye ngoni. Lorraine Nyasha Musambi. Kukumpof. Tap, you're a tap, you're a tap, you're a tap, yo. Whoa.
fight is buying for the pit and pro. Ra. Fana tu sipeka chara mchiraiba. Yeah. Jumanda wakacho weba kamelikiat. Ta. Sipiniti warabai. Po. Daniel show what pitiful. Po. Daniel show what pitiful. Po. Wakachwe. Po. Wakachwe. Po. Sipiniti. Ra. Warabai. Ra. Daniel shi. Ta. Akioroshi. Ta. Hairi. Po. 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 Rigiti. Vo. Tsutsurai. Icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba. Paka. Kwe. Chekukwekwe chiri kuti kudini. Chekukwekwe mukoma kebi rega ndiribe ndichiti ndoda kuti vadhunge mtunge nguva dzedu dziri pasi. Mukoma kebi mukugibani chakaitika chokuti kune mukomana akaroora mumwe mukadzi nenyaya yekutizisa ari musikana. Vanogara mukati menzimwe imwe chete, vabereki vavo mukati menzimwe imwe chete, vana vachibva roorana mukati menzimwe imwe chete. Varoorana kudaro vakatora nenzira yekutizisa naye iya yekuti mwanasikana akwanisa kuenda kumvura but anonoka kudzoka. Zvikanzwa ngori kupiko zvinozvi past 8 wanonoka kudzoka. Kuri wati unongoni mukomana dzokere kwanga uri. Pakanzi dzokere kwanga uri achibva dzokere kumukomana. Ndokunogara ndokunoti about 16 days mukomana asati aenda kunoisa tsvakira ikunu kana kuzivisa abereki kuti ndine mwana wenyu. Asi mwana uyu aitoonekwa achitofamba nokuti village imwe chete chibhorani chimwe chete kumaminda achitopesana vachienda achitoonekwa kuti mwana wangu ndopaari apo ari kuchera mvura apo ndopaari kwacho ari kubika. Vatoziva kuti ndopaakaroorwa asi hapana chati chaitika. Amai ava paita 16 days vakasangana nemukuwasha murodhi vakamubata kola vati uri kufungei unoti mwana uri kushandisa uyu ari kuwacha ari kubika nekuenda kumunda. Ini namai vacho ndofara irini ndikozondoita basi rikubata nemuromo. Mwana wenyu ari kwamuri but movha makangano futi. Mukuwasha akati apana zvika ndobva aendesa tsvakira ikuno. Aendesa tsvakira ikuno mukoma KB. Kureva kuti izvi ndezve last year. Pazvaitika izvi. Kubva pakaendesawo mukuwasha uyu last year kana vakasangana vakugarana pasi vakuomberana maoko. Ane mari akazoenda iri kuenda kuti hande tsvakira ikuno yake yanga iri $80. Akazoendesa mari inokwenda kuita iyo 120 years yekuti atanga kuroora. Okay. 120 years. Kubva gore rakapera kusvika manje hana mari aiendesa. Amai ava vakazosangana nemukwasha achifamba negirlfriend yake. Zvanga zvakuzikana nevanhu kuti mukadzi uyu ndiwo kunext village but anodanana nemukomana uyu. Amai vachibva kusangana navo varipo 2 pakati pevanhu. Baba amai vakarova mukwasha ndari. Mukwasha achidonda pasi. Mukwasha asati amuka pasi vanga vabata musikana uyayo. Musikana akabvarirwa imba achibvatiza. Mukwasha akatorwa achibhakira zvekuti mhuno dzake dzakatobuda ropa. Mukwasha akazosvika pakubatawo amai maoko avo achinyika kurekedza kubata maoko. Muri kundirwisa. Yes. Kuti ndisakubatei munenge muchindirova. Ini ndonyera kuti muri chi muri ambuya. Kusvika vazodzoredzana mashoko. Ambuya vakazoenda vachinoripota kwa sabu kuti mukwasha akaita sei akandirova. Nyaya ichibva yaenda kwa sabu. Mukoma KB nemhuri yeZimbabwe. Mukadzi akasungwa murume wake arege kuenda kukoti yacho. Murume akasungwa mukadzi acharege kuenda kudarire dzimhosva. Vakuenda kudarire dzimhosva kwa sabhuku wachona. Mukwasha akaenda nemukadzi wake. Asi munhu angakamira ari pakati achitadza kuziva zvokuita. Mukadzi chikonzero ava ndamai vake uye murume wake. Tobva ipapo amai vandove ambuya vakarova mukwasha. Murume wavo akava zvakare kudare rasabhuku vachida kuzonzwa. Nevabereki mukwasha vanga varipo. Mukoma KB mukwasha akanzi uri kupomerwa mhosva naambuya vako yokuti wakavarwisa wakavarova. Mukwasha akasimuka akati izvo handikwanisi kuti vanhu vakanga varipo ngaamire seuchapupu chikonzero chigara muvillage tese tinenge tiri hama. Akapupurira inini mangwana anotarisana sei nambuya vangu, akapupurira ambuya vangu anotarisana sei nemukwasha wavo ini. Ndoda kutaura chokwadi chandoziva ndechekuti inini ambuya vangu dambudziko riripo nderekuti inini vanonditi ndiri murombo. Mari yanotarisa kuti ibve kwandiri handikwanisi kuiona panguva iyoyo. Vanoti handikoni kuti kwese dzimwe shamwari nekuti ndakaroora kumba kwavo. Kana chiti shamwari vanoreva kuti sezvo ndakaroora kumba kwavo handina mumwe munhu wechikadzi wandofanira kutamba naye kana kuseka naye zvisinei nekuti kudanana nekuti ndakaroora mwana wavo. Kureva kuti kuroora kwandakaita mwana wavo ndiri mujere. 2 3 ndine nyaya yandine umbowo pano yekuti munobvuma here kuti ndiitaure yanga isinei nezvi zvatiri kutaura panapa. Asi ndiri kuona sekuti izvo nenyaya yekuti ndakaziva izvozvo ndo zvandiri kuvengerwa nambuya vangu. Saka ndakuti inofanira kuti ikwane nenyaya yekuti ndiri kufungidza kuti ambuya vangu ndo zvavari kundivengera.
vanhu vakati kasevesei vanhu ngaitaure haunoziva kuti vanhu nguva KP vanofanira zvikanzi ngaitaurwe ndobva atora foni yake zvikanzi ndine shamwari yangu inini yakandibvunza ichiti unoziva here munhu uyu anoti anogara kumaraini kwenyu asi shamwari yangu haigari kunoko asi akandibvunza achiti unoziva here munhu uyu nokuti akanditi ndinogara kumaraini kwenyu munhu ndinowadzana naye ishamwari yangu ashamwari yangu yaitondiudza kuti shamwari kana uchigara kwakati iwewe kutori neshamwari yangu kune munhu wandinodanana naye asi zvaanotaura kuti anogara kumaraini kwenyu iwewe ndizvo here ndakati ndiratidze kuti nemunhu wepe achibva nitumira piki vakabatana neshamwari yangu but pakauya piki kwandiri rakabva raita sei ndariona but shamwari yangu yaratidza kuti munhu wakabatana naye ndambuya vangu Yes. saka shamwari yangu inini yakazoudza ambuya kuti iwe munhu uyu shamwari yangu inini mukosha wako vari mukati mekuzotaura vakazotaurisana kusvika vaziva pakuti shamwari yangu mukosha waambuya vangu kureva kuti friend yangu inini inodanana naambuya vangu saka ambuya vangu vakazokwanisa kuziva pazvinhu zvese izvo saka shamwari yangu iyoyo inozivawo rimwe girlfriend randakamboita saka kureva kuti pavaidanana naambuya vangu vaigara vachitaura nyaya idzi kusvika vazosivana saka ambuya vangu inini nyaya yese ndeyekuti vakaudzwa vanhu vandikambodanana navo but ndinachadanana navo saka ivo vakuziva kuti ndakuziva kuti munhu wandida sei wavanodanana naye kana mudai ndizvibuditse ndozvibuditsa chikonzero panapa ndinazvo Right. Zvikanzi kudini dare? papa zvikanzi ambuya ataka kuvava kutaka kushaudha mukwasha uri ipapo vanotera kuti kwasina kuswera anotera zvinhu zvisipo but zvikanzi nedare niye kuti watukwa panapa uchinzora zvinhu zvisiko umbowo wakakwana panapa ndokutobuditsa chinjiripo ndobvatora foni yake ndobvati mumaoko masabhuku tsve sabhuku vakati aiwazve ini ndiri babazve isakwena sekretari yarisa foni vachibva vaona foni zvikanzi chini pakuona kuti mutangi maona kuti zvechokwadi ndizvo here ende munhu wamuri kuona ipapo ndiye here so ambuya murume wavanga aripo padare Vatezvara vakuziva kuti mudzimai ane chikomba. zvikanzi mashinga here kuti tibuditse foto iri zvikanzi ndinotyei ndinofundikei ndakazvichenera inini bvunzikana ndinonamata navo kana murume wangu kubva achirora nini mwana iye wakarora nhasi mwana wechitatu kumberi kwake kuna vamwe vatatu kuti pane zvaakambobata zvikanzi aiwa zvese zvoita zvinzwisisa tati zviri kutaurwa pana pane mukwasha zvaari kufungira ndo zvamuri kumuvengera tozvibuditsa here zvikanzi ngazvibudu ndobva ranzi weye mukoma bei KB ndobva ranzi maoko asabhuku nesekretari zvikanzi sekretari mbera kwevanhu unokwanisa here kuti vanhu vari panapa foni itenderere ichinzi kapiwa maoko uyu bedwe hatina nguva yakawanda ikangobata maoko mako vanoziva vanhu vanoziva muchitenderedza foni right foni paikatenderera yasvika pane murudzi wemukadzi anova ndiwo baba murume waambuya ava vari pakudare apa pavakaibata ndobva vasumuka but kusumuka kwavakaita padare vakabva vaenda kundobata mwanasikana wavo anova ndiye akarorwa nemukomana akadesa nemudzimai wavo achibva ati mwanangu sumuka panapa but pavakasumuka ndikunosvika kunze kuita senge vakuda kubuda muruwazhe vanhu vakafungidzira kuti baba vatora mwana wavo kuti vabude pasaidhi vaite mwinyi then odzoka padare asi pavakasumuka vakusvika kuti vakuda kubuda gedhi ripamusha pasabhuku ndobva vasiya mwana wavo vachibva vadzoka baba vachibva vati sabhuku ndakanaita senge ndazvidza dare asi andinozvidza dare chikonzero handisi ndakasungwa akasungwa mudzimai wangu akasungwa ndiye asingakwanisi kubuda gedhi asina kutora kuti akuenda kupi ini ndini ndine mudzimai ari panapa kunyara kuri kuita mudzimai wangu nini ndichanyara kubuda kwandaakuita inini ndaona kuti inini nemwana wangu tisi tiri kushandiswa mukwasha nambuya vake vese hapana munhu kwaye vanozivana panyaya dzavanoita vese handizivi kuti shoko randingataurire vanhu vanoti vane dzimba vanobuda vachinoita mamwe mabasa evamwe vakadzi nevamwe varume ndosvika vataura nababa asi inini mwana wangu ndakuda kuenda naye ndobva buda nemwana ambuya vakasiyiwa padare nemukwasha sabhuku ari mukati mekutaura zvikanziso ndo nyaya iripo iyi saka kana musina kugutsikana nezvaitika panapa ndinogoda kukupai tsamba yokuti muende kwani muende kwamambo asi ndinokumbira kuti pane sadare kwasabhuku achibva abvunza masekretari manga mapiwa here zvinounzwa panapa nekuti vanga vanzi vanofanira kuuya nehuku sekuti dare sabhuku zvikanzi huku dzayo zvikanzi right pakati penyu kana pasina kugutsikana munokwanisa kudzoka kuna sekretari tokunyorera tsamba mobva maenda kwamambo right amai vachibva vati kuna sabhuku ndiri kukumbira ndikuonewo pasaidi inini handizivi ndichibva panapa ndichaenda kupi nekuda kwepikiri zvikanzi ingawani ndiyo mabvunzwa wani mukaramba tobuditsa here foto kasingaperi mukatibuditsa zvikanzi zvakatooma izvi ini handichazivi ndoita sei nokuti honai murume wangu pabva panapa angotora mwana wake achibva aenda nokuti nyaya yataura ndeyekuti mukwasha yanga taura natezvera ndeyekuti mukwasha ari kunza nemagirlfriends ake ende mamwe acho atomabvuma mukadzi wangu
ane maboyfriend ake. Mukadzi wangu nemukuwasha ichokwadi mabasa awo, but vanhu vari kushandiswa panapa ndini nemwana wangu. Saka ndikaitora mwana wangu ndiende achibva aenda. Saka ambuya pavakabuda vakabva vaenda kumba kwehanzvadzi dzavo inogara imomo. Asati vadzokera kupi? Asati vadzokera kumba kwavo. Ende Sabhuku ari kuti iye asati apiwa simba rokuti nyaya ina kutongwa zvakanaka, ari kuti zvakatonga ndizvo. Saka iko zvinozvo muridzi wemukadzi ambuya vane mukuwasha uyeyo vakarova ambuya vachona chaichaiwo ndo vakuchi murume wachona ndiye aunza nyaya yekuti vedu we ndakaenda kudare ini ndichifunga kuti mukuwasha akakanganisa akarova mudzimai wangu. Nhasi uno pandikabva padare ipapo nokuda kwezvakaitika ndira zvandikataura, but mukadzi wangu asati adzoka pamba ari kugara kuhanzvadzi dzake. Handisati ndabvunzwa, handisati ndabvunza, ndiri kungogara kumba kwangu inini ndakanyerera ndiri sei. Asi mwana wangu wandikatora ndikaenda naye kumba ndiye akatiza akadzokera kumba kwake, kureva kuti mwana wangu nemudzimai wangu, mwana wangu inini nemurume wake vagere kumba kwavo. Inini nemudzimai wangu kumba, inini ndiri ndega, mukadzi wangu haana kudzoka. Asi handina zvandikataura. Ndofanira kuti ndiite sei? Mukadzi wangu ndiye akataka kuendesa nyaya kudare. Saka munhu aunza nyaya kuti muti aunza nyaya paNational FM ndivatezvara. Mwanasikana pakatorwa nababa akaenda kupi? Akaendwa naye kumba achinzi mwanangu, unoona here zvatiri kuitwa panapa? Amai vako nyaya dzavo wadzinzwa, murume wako nyaya dzako wadzinzwa, but panapa tisi tiri kuitiswa tinogarirei dare revanhu vane mabasa anonyadzisa kudai. So ngatibude zvavachatongana nekuita sei ikoko ndo vachazozvitaura. Havandosika vapopota vachibva vaenda. Asi pakapera dare amai vana kuteera kumba kwemurume wavo vakasvika kuteera kumba kwemurume wavo, chikonzero foso rakaoneka kuti rangarire chokwadi. Mwana akangogara 2 days ndokutiza kumba kwababa vake ndobva aenda kumba kwemurume wake, nemurume wake rutogara kureva kuti vakati vari kuwirirana, vakataurana vakaita sei vakawirirana. Baba nemudzimai wavo hatisati tati havasi kuwirirana here, nokuti amai ndo vasati vateera kumba. Yes, vari kutya. Hey. Saka vatizorava kuti izvo ndoita sei? Handina nyaya ndakatadza kumbe kwangu nemukadzi wangu taiwirirana, tabva kudare kwandakadanwa ndakadzokera kumba, asi mukadzi wangu asati adzoka. Ndoendere kunobvunza wangu nyaya dzakaitika ndakadziona, asi handina zvandikataura, but mukadzi asati adzoka. Takanyanya ichi. Pane shoko rokuti mhanga chena inoparira parire nhema. Ambuya zvavakaita zvakazobudisa makomo. Mukati penzvimbo yandiroshevedzera kuti iyo Rafingora, rega ndingoti paka Rafingora chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe. Ndikati kuzivise nyaya yakatika kuRafingora ndiri panapa. KuRafingora kune nyaya yakatika yekuti izvo kune nzvimbo iyo kuRafingora panonzi iwo paBlackford Farm pane nyaya yekuti izvo pane Sabhuku vakagara vachita tsika yekupfimba mukadzi wemunhu, but mukadzi wemunhu aipfimbwa aitaura mashoko ekuti baba zvamuri kutaura handizvikwanisi, chikonzero ndine murume wangu. Sabhuku vaigara vachitaura mashoko ekuti kana iwewe wandiramba usingandide, ini ndichaita zvokuti iwewe munzvimbo yatinogara munomu hauwani mainputs ende zvikamu sezvinouya munzvimbo munomu hauna chaunowana. So Sabhuku pakutanga vaipfimba mukadzi uyu vachiti vakasangana naye. Saka zvakazoitika ndezvekuti Sabhuku vakazokwanisa kusvika pamba vasingazivi kuti murume wemukadzi uyu arimo mumba. Vachibva vatanga kutaura nyaya dzavo vari panze. So murume anoti iye akada kubuda panze ndokubva aramba akanyarara ari mumba achimirira kuti Sabhuku vaite zvinhu zvavo. So murume asati abuda pakabva pasvika mamwe madzimai, Sabhuku vanokwanisa kuti anozokwanisa kuti muridzi womukadzi anozokwanisa kubuda ndokubva varamba vakanyarara. Sabhuku akazozviita zvekuti iye manje musi wakanga uchinzizvo vanhu vari kunoshanda mumugwagwa kana kuti food for work kuti vazopiwa chikafu. Sabhuku ari mukati menzvimbo yaisevenzwa akabva ashevedza muridzi wemukadzi uye waari kupfimba ndokubva amupa basa zvikanzi ndiri kukumbira kusara uchiita zvinhu izvi, ini ndinodzoka manje amupa basa kudaro. Sabhuku vakabva vaenda kumba kwemunhu uyu vachiziva kuti vasiya murume uyu vamupa basa, ivo vachibva vaenda kumba kwemurume uyu vachibva vatanga kunokombisa mukadzi uyu vachitaura naye zvokumuda. So paakasvika Sabhuku, mashoko ataurwa naSabhuku anorwadza muri yeZimbabwe. Mukadzi waSabhuku vakatora mashoko ekuti handisi kuda kupedza nguva ndiri panapa, ndatouya izvezvi, itoona kuti wotondiita sei, achida kutozama kubatikidza mukadzi wemunhu kupinda naye mumba. So mukadzi akaramba ari mukati mekupikisa achiti Sabhuku zvamuri kutaura hazviite, zvamuri kuita Sabhuku hazvina kunaka. Saka murume wangu akasvika muri panapa munoita sei, zvikanzi naSabhuku panapa hatosviki, chikonzero ndasiya ndamupa basa. So murume akasiya piwa basa naSabhuku anga agara achiziva nyaya iyi, asi anga asati ambobata Sabhuku kuti ataure nawo.
ndokubva atiza kubasa kwekwe ndokumhanya ndokuenda kumba ndokunowanika Sabhuku ariko. Sabhuku pakauya kutiza ndobva kutorerwa mupinyi, Sabhuku achibva wazvindikitwa. Nyaya yakazotorwa ichibva yaendeswa kwa Sabhuku, yaendeswa kwa Sabhuku ndobva kwashedzwa mamwe masabhuku emunzvimbo mamwemo achibva ashedzwa kuti masabhuku uya muzonzwa nyaya iyi. Nyaya yakatanga kutaurwa ichitaurwa nemamwe madzisabhuku. Mamwe masabhuku asvika ikoko akaramba achitaura shoko rokuti zviri kutaurwa nemurume uyu handizvi kuzviziva. Asi mamwe masabhuku akanga aripo vakataura mashoko ekuti zvandiri kuziva isu ndezvekuti mukuru haangakomwe. Nyaya tiri kuona ndeyechokwadi, asi sabhuku vari kundikana kuti sei, vari kundikana kuramba. Zvikanzi izvo nemamwe masabhuku, ndiri kukumbira Sabhuku iwe murume iwewe utaure nyaya yekuti Sabhuku vakakuripa nechii, nenyaya yekuti Sabhuku akaunganisira. Murume wakati inini handikwanisi kutaura nyaya yekuti Sabhuku ngavaripe zvakati, nekuti Sabhuku pachavo havasati vabvuma. Saka izvezvi masabhuku akazokwanisa kuisa mukomana murume uyu pasaidhi achiti izvo tiri kukumbira kuti iwewe nyaya yako hachiendi kumberi nenyaya yekuti wakarova Sabhuku wega. Saka kurova wakaita Sabhuku wega wakatonga wega. Ndo pane nyaya yemukoma KB. Yes. Saka ndiani aunza nyaya kuti muti muridzi wemukadzi anova ndiye aikombisirwa mukadzi naSabhuku ndiyauya nenyaya. Hanzi ndoita sei pakaitwa iRafingora, muri kunzwa nyaya iri kubva kuRafingora. Sabhuku akabatwa achikombisa kamukadzi wemunhu, Sabhuku achibva arohwa kudaro nyaya ichibva yaenda kunoita sei, kunomhangarwa. Saka ari kunzi iwe wakaita sei, wakaroverei kaSabhuku? Wakaroverei Sabhuku. Saka murume ari kuti ini nyaya yeSabhuku yakaita kumukadzi wangu, witness mukadzi wangu, ende akatombozvita ndakateerera, ende akasiya ndipa basa kuti ndisare ndichishanda nevanhu, iye achienda kumba kwemukadzi wangu. Asi ndakazviziva kuti sezvo ndakamboziva nyaya iyi, Sabhuku hakuna kwaaenda, aenda kumba kwangu. Ndobva ndachivera kumba kwaSabhuku. Masi kumba kwangu ndikaona Sabhuku aripo, ndikamudzingirira ndikamurova kusvikira ndasoripota nyaya yekuti mamwe masabhuku. But mamwe masabhuku aya atotaura kuti tatozoona kuti nyaya iripo, asi Sabhuku asi kubvuma nemurume wake. Saka masabhuku akazokwanisa kubvunza murume kuti uda kubhadharwa nezvikanzi ndinobhadharwa chii, iye asati abvuma nemurume wake. Zvikanzi tinozoona kuti ari kubvuma, zvikanzi imi muri kuzviona but asati abvuma nemurume wake, ngaatanga abvuma. Vatadaro havachamanikidzi Sabhuku kuti ataure kuti akaita sei. Vakuti inini kana waramba kuripwa iwewe Sabhuku asati abvuma, takutonga nemhosva yekuti iwe pachako wakarova Sabhuku roti wakatonga wega. Ini ndiri kuti hongu kurova rika neSabhuku ndinotongwa nemapurisa noti nemasabhuku. Right. Dai asina kakutora mutemo kuisa maoko ake handiti. Koma KB. Yes. Maonero angu ni Sabhuku anotongwa nenyaya yake yemukadzi wemunhu obva bhadhara. Achipedza kutongwa anonoripota yake kuti ndakarohwa. Yes. Inyaya imwe nemwe inenge inoripotwa. Ndizvozvo. Ndiko Sabhuku namambo yekurohwa ndiye kumapurisa. Chete masabhuku asati kwanzizo iwe utanga wadai aizi masabhuku yekuda kurohwa kwemunhu aizi yavo. Ngavatonge kutora kaSabhuku kutora mukadzi wemunhu. Uye achipedza achaziva kwake kwanoripota yake yekurohwa. Aiwa tinotendereka tinzwa kuti vamwe vanoti kudzaka kuvhara mahwani. Murume iwe gara nemukadzi wako akavimbika. Ndinonzi talenti mudoma ndiri kwa gandanzara. Tinotenda mukoma talenti mudoma kwa gandanzara ikoko. Baibu nyaya ndinayo panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo inoshedzerwa kunzi Chiredzi. Ina ambuya vakaendesa muvakidzani wavo kumapurisa. Muvakidzani akaendeswa kumapurisa uyu inyaya yekuti izvo pane nyaya yakaitika yekuti nzvimbo yavanogara muri yeZimbabwe inzvimbo yekumusha. Zvairi nzvimbo yekumusha inzvimbo yekuti kana muchida kuti muende kunozvibatsira vanhu vanoenda kunzvimbo dzakafanana nekuMusango. Saka vachienda munzvimbo yakafanana nekuMusango kudaro ambuya ava vakaenda vari Musango ndokubva vazvibatsira. Vazvibatsira vachibva Musango imomo havana kutora nzvimbo yakareba yavakafamba vasati vasangana nevamwe baba. Ende baba ava vakasangana navo vaitofamba vachiratidza kuti vari kubva Musango umo. Vakabata pepabheki yavo. Pepabheki yavo vakabata yanga iri yeblack vachitofamba ndokutokwazisana vachibva vafamba. Mai ava pavakafamba vachibva vakangana kuti vane zvavanga vakabata havachazvione. Ndokutanga kudzoka kumashure vachiita sekunonzi vari kutsvaga kuti pavadonhedzera ndipapi. Asi vakarangarira kuti ivo vanogona kunge vasiya pavazvibatsira Musango. Ndo pavakasvika panzvimbo vakazvibatsira ndokuona paine zen'e rinoratidza kuti ranga richitokokora chimbudzi pavanga chizvibatsira. Asi pavakatarisa tsoka nebhutsu vakangoona kuti ndikuona sekuti bhutsu baba nhengi vandasangana navo ndo vaita zvinhu izvi. Vachibva ikoko straight
vachibva vananga kumba kuna baba vachibva vabvunza vati baba inini handisi kuziva pandasangana nemipaipai maenda kupi right zvikanzi inini ndanga ndichitoenda kumba zvikanzi imimi ndasangana nemipaipai makabata paipai kidari ini ndachitobva kunochera mbeva zitori mbeva dzakadziri paipai mai achibva tava kupopota zvikanzi hazviti ndimatora avatora zvikanzi inini hangu handikwanisi kuti ndimatora munogona kuenda zvinyi kwamunota so murume uyu akafungidzwa vari kuenda kwaSABHU kana unomuwo nzvimbo amai vakabva vaenda kumapurisa baba vachibva vachidza kumapurisa vanoti iwo zvandakasvika ndichitaura ndizvo so mai vakabvunzwa kumapurisa kuti imimi muri kuti maona here baba ava vachiita zvinhu izvi kana kuti masangana nawo maakudzokera kunotsvaga zvemamuchidzokera svika ndasangana nawo vakabata pabheki yanga nawo ende inini pandasvika uku ndiyo munhu wega wandasangana naye wandasvika nzi nemapurisa umu musango munogona kunge muchori nemumwe munhu afamba achibva ipapo achienda kune imwe nzvimbo kana muda kuripota nyaya yenyu moda kuiripota but maonero atiri kuita panapa ndeyekuti muri kuti muri kufungidzira kuti ndiwo vakwanisa kutora chimbuzi chenyu so amai vaitoshedzera kuti ndoda kuti mundivhurire dhoketi saka mapurisa vakavhura here dhoketi mapurisa vakazama kutaura nyaya yekuti munofanira kuti muwirirane ende amai vakazokwanisa kuenda asi mapurisa zvakanyanya kutaura ndezvekuti ndaikumbira munzvimbo mamunogara kana mune vanhu vakafanana nemaSABHU imboendai munogara pasi motaurirana kana musida kunzwisa mozodzoka soiboita sei movhurisa dhoketi so yei nyaya yacho ichiredze mukoma kedi chiredze zvane nguva yakareba sei zvaitika izvi zvakaitika musi wefriday last week friday saka amai vari kungoramba uchedzera kuti murume wakasangana naye ndiye akanotora chimbuzi changu ende iwo amai ava havana kutora 7 minutes vanoti kubva nguva yandakaebva panzvimbo yangu zvinogona kunge zvine 7 minutes pa7 minutes kutsoka panga pasina chinhu ende patotori nezen'e rairatidza kuti zen'e iri ndo raikokora ende pazen'e apa chisina kuita kuti raikokora richiisa mune chimwe chiri asi zen'e racho rakabva rasiyiwa ipapo saka amai vari kudaka kuti mapurisa kana vakuvhura dhoketi vati mhosva yacho ndei ndakatorerwa chimbuzi handizivi mapurisa anoziva manyorero avo regati mbonzwaka mapurisa akateerera izvozvo pachimuti inenge ichinzi mhosva yei ndiwe unenge uri mucharge office yes kwobva kwauya akabhozhongora achishedzera kuti ndiri kufunga kuti Kanyemba ndiye atora pasuru yangu asi apa Kanyemba arina naatore shugeta amuzi kutosangana muri musango but kuri kudhuze nekudzimba but havana here kukwanisa kuenda pamba kunokumbira kuti ndiri kukumbirawo karavhuteri aiwa vakatoshandisa mudondo ende vakutobuda imomo ndipo pakasangana nemurume waita sei achifamba ende murume uyu ari kutoti handina kutenge ndatoziva zvakare kuti kwamuri kubva mune zvamanga muchiita izvozvo muchadzidza kuvaka zvimbuzi. Ministry of Health and Child Care inoti munhu hanzi ngave netoilet pamba ndinonzi SABHU kutamba woga MB Transport Moresa hanzi mayaya namandege pamasteps apo ariko maSABHU aritonzi izvo kana usina toilet baba vako itori mhosva right unofanira kunge une chimbuzi pamba pako even kana ukapreswa baba isabhiwa andinotsikochikumbirawo ndiri kukumbirako saka ini ndiri kuchiredzeko zvakambondibata nesimba tikasvika tikakumbira ndainyara zainda ntengo right baba isabhiwa vanenge vachida kukubatai munobatika sei kuitira kuti vakupei kanyaya pamwe chete neavo vanenge vachitsvaga kanhamba dzevabatsiri ichokwadi mudi yeZimbabwe unenge achida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise nhamba dzandinoreva nekureketa nekubhureketa pano dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Tinotenda ndiri kuona kamai bhanda vakachibata kachimuti vari kobulawayo zvikanzi yes National FM huchesi. Tinotenda morning Kanyemba naBhosvo takachibata chimuti tinonzi anyway zvamano paziko paiseko paziko makatotenga mbeu here aiwo kana musati matenga kambeu mhanyai nhasi chaiye muzvitoro kazvinotengeswa mbeu munotenga kambeu yenyu yeK2 mandimba embeu